ndinoda kumboonawo kuti vanhu munorara here. Kana paine vanenge vakasvinura, aiwa, tinokwanisa kutaura nyaya tichikupai malatest. Kana muchinge ndaona kuti makarara, then ndokusiyai muchirara. Asi ndoziva hangu kuti nechando chino ndikawana vanhu 10 ndinenge ndamira. Kana mangosvika chete, musumudza ruoko tokuonai kuti mauya. Aha. Priscilla, zviri sei? Ndiwo waitawo kutanga. My God, ko vanhu hamurare nai? Zviri sei Lisa? Zviri kufamba here? Manhinga achaakutomhanya manje ndoda kutotadza kana kuverenga. Vakomana munorara here? Minga tiri muna June 1. Muri sei hama dzinodikanwa? No, this is not true. 113 vanhu vatokuona kare, saka zvinoreva kuti munorara nguva inaye vanhu vaMwari. Munotipasa manyemwe, makadii zvenyu? Spiwe, wabva wamhanya nechipanera chako kunoku, zvipanera zvinosiyiwa kauku. Makadii henyu hama dzinodikanwa? Kutaura kunoko ndiri munzvimbo inonzi Mvurwi. Tiri kudzimhanyira nyaya pakaipa, asi regedzai titange yedu network iri kumboita ichitiza. Ndoda kutanga ndakupai nhauka yekunyanga yeMount Nyangani, vanhu vakatsakatikira mugomo reMount Nyangani. Pari kuitwa zvinhu zvakasiyana siyana, asi vanhu ivavo havasati vawanikwa, havasati vabuda. Pakanga pakutendera makuhwa aiti vakawanikwa vakafa. Kwete, it's not true. Evas, zviri sei? Bettina, Sister Bettina, tawanda, zviri sei? Tapiwa, Ethel, Jay, Vimbai, Oliver, Zijo. Not Zijo. Pabva abva afamba maningirino acho. Ndachitaura kuti hapana akafa semabudiro anga achiita nhau iyoyo, kunzi kune vanhu kuti vanhu vakashayika ivavo vakawanikwa vakafa. Aiwa, havasati vawanikwa, dzaive nhema. Vanhu vanokasika kungotaura nepavanoda. Ndiri kunzvimbo yeMvurwi. Kunoku kune nhau dzakasiyanawo zvakare. Ndofunga munotondera pandakapedzisira kukupai nhau yemuMvurwi, ndipo paya pane munhu akafa, ndokuendeswa kumochari, akaonekwa asisina mapatsi. At the same time akanozivisa vanhu kuMozambique kuti kunoku kwaitika rufu. Ndofunga nyaya iyo mukaitsvaga munoiwana iripo paYouTube. Akaendako akafa naika, ndokubva aenda kuhama dzacho kuMozambique, ndokunotaura kuti kuZimbabwe kwaitika rufu. Zvikanzi ndiani afa, aiwa pana hama yenyu yashayika, uyai kumariro. Vanhu vakabva kuMozambique vachiuya kuMvurwi, vachisvika pamba vakaona zvechokwadi, vanhu vakaungana. Vaona vanhu vakaungana kudaro, ndokubvunza kuti ndiani kwafa. Zvikanzi imi maudzwa nani rufu? Zvikanzi taudzwa naNhingi. Iye Nhingi wacho yamuri kutaura kuti akuudzai kuti pana afa, ndiye afa. Saka zvakatoomesa vanhu mate mukanwa kuti ko zvakafamba sei. Ashley, zviri sei? Matilda, akomana muri sei? Saka dzimwe dzenyaya dzinoitika munyika, kana taakuzvitaura sonoita kunge jee kana kunge tiri kugadzira nyaya. Asi kamunoziva kuti nzvimbo ino yeMvurwi ndokune, kana makambodzwa nezvemwana ainzi Jesus. Tanzwa kuti Jesus iye akura mwanasikana, uyezve ane mwana, akazozvarawo mwana. Saka toda kunyatsocherechedza nhau iyo kuti yakamira sei.
toda kuvasvikira timbononzwa kuti jesus mwana wake anonzi ani, zvakamira sei. Ndoimwe nhau yatiri kuda kuona. Andrew sazita zviri sei, ndingaregedza hangu mhuresa wamwe wese, asi panoti andrew kapa handizoregedze. Hanzi bhora mberi. Aiwa, tinoedza kurikava tozongokandira tando kana opari akapfeka jezi namba 9 obva angoita sei. Ndokuguruve ndiri kutaura kuti ndaamumvurwika. Ndiri kuedza kupindura nomad doreka here. Ndokuguruve ndangoti regret nde kuno kunara toya ndichiita dzimwe nyaya, saka ndiri kumukira ipapo kopa padhuze kaguruve nemvurwi same band. Saka tinombonoona kuti sei ndinenge ndiriko bless usati warara. Vedue musadaro kana vedue. Saka mangwara tinenge tiri ipapo toda kumbonoona kuti amira seiko jesus. Ane mwana hwai, akura sei, zviri kufamba here Claudius, zviri sei. Saka mangwana tarisirei nhau iyoyo tiri kutarisira kuti tikakwanisa kubudirira tinge tichikunzirai, uye toda kumboonawo matare kunoku zvakare kuti ndedzipi nhau dziri kuitika, ari kutongwawo sei, zviri kufamba sei. Saka ndo nhau yaita kuti ndinge ndichiuya hangu ngoti nditi maswera sei, kuri sei kwese kwamuri. Ini aiwa ndiri mutano, ndafara hangu zvikuru kunge ndichitandara nemi, kunge ndichitaura nemi. Hope kana dzaramba kubata kaunombomhoreso hama neshamwari. Ivan, zviri sei wakomana? Ndikada kuverenga mazita ka speed inobva yatanga kuningirika nayo. Pakaipa. Anyway, murare munyasha hama dzinodikanwa. Ndatenda ndambotaurawo nemi ndichingokuhighlightirai zvimwe dzenyaya dzamunotarisira kunge muchiona pamberi apo. Regai tichizorora pechu ko pechu uri kukomblena nyaya yechando. Handiti nezuro chaiye ndiwo waipoza paya here. Alright, murare munyasha. Ndatenda hangu. Regret. Tobatana mangwana naika. Bye bye. Kana ndaoneka muchiendawo kanai, ndoda kuti ndibve panapa pane zvimuri 155. Ndakuda kuti yadira kubva ku192 155, saka ndoda kubva pasamunhu 1. Saka chibaya ikanai hama dzodikana. Regret kana bless vaimbire goodbye my friends.